zvindakamira panapa ndoda kuti usimudze right hand yako. Baba muzita raJesu. Ndinonamatira wese ari pano Mwari. Pashaike mumwe chete achava ari pasi pesimba revaroi. Pashaike mumwe chete achava ari pasi pesimba revaroi. Kana pano aripo ari pasi pesimba remuroi ngadzikinurwe right now. Ngadzikinurwe right now. Ngadzikinurwe right now nezita raJesu. You are under the influence of witchcraft. I can't believe it right now. I can't believe it right now. Kana wagaroiwa akanokorwa tsoka ndinozi kansela nezita raJesu. Nerozi dzima nezita raJesu. Neropa rakadeuka pamuchinjiko. Vane vana vakadzimbwa vana vakabatwa muchikari. Ngadzikinurwe nezita raJesu. Ngadzikinurwe nezita raJesu. Hallelujah. I rejoice where I go. Haribo. Yeah, I would say rejoice. Haribo, rejoice. Rejoice. I would say the church, you know. Yeah, church, you can get a mortgage. God is delivering them where they are right now in the name of Jesus. Amen. I declare you free in Jesus' mighty name.